Aisha hodai kurambe kisi pamberi pechita. Continue. Muchiitiko chadai kukatyama veruzhinji rweZimbabwe, Enzo Aisha hodai kurambe kisi pamberi pechita, wadai kuibuka. Kuroti Enzo hauchaiti zvemagarina. Regai muone vhidhiyo racho. Iwo mfano wezoro. Dei muchinda wadai kupuwe kisi pake wega. Waitambire siniri wangu. Sini raitambirwa iri haiwa. Regai hako vanhu vachingoone vhidhiyo racho uchidai kuramba kupata kubuke sini. Ndicho chiitiko chacho chadai kusiya veruzhinji rikati bebi uyatorwe foto Enzo wangu. Mukomana wakadai zvikunwe zvake ukanzi mwo ubva wabudikira. Mukomana warambe sini baba. Wauruka aiwa. Uyo muvhetika uyo kunenge kuchando kwazvaitika uku baba. Nangu anozoona kuti zvaitikira nechepapi but kunenge kuchando basi kwauruke sinde. Zvakaoma. Mune imwewo nyaya, pane audio iri kudai kuzeya mumastreets mumawhatsapp umo yadai kulika yemuchakafukidza. Iwe mudhara iwe, audio ndaisoiona makuseni baba. Mudhara wezidzoro, ridzi rako ina handisati ndaiona ini. Ridza! Mirai kundipa pressure, regai ndikanzeka. Manje mukauya mese inbox muchida pono 1. Ndangoikanda pagrupu munhu wese anakirwe. Inini ndoitwa moyo.